Jesu ngikube phakathi kwamalingo aduma yonke indawo wena twala ngifihle isiqondiso esakho Jesu ngikube njengenjani thuliswa ungathulisa ulwandle amazayalalela uma uthithulani Kutamira mumaoko ake chikomborero runyararo kutamira mumaoko ake kutamira mumaoko ake Jesu kutamira kutamira mumaoko ake Jesu chirigo kunotapira kufamba nzira kutamira mumaoko ake iyo nzira yapenya zuwa nezuwa kutamira mumaoko ake kutamira mumaoko ake Jesu kutamira mumaoko ake Jesu chiriko chinyindino chane kutizira kutamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapejo kutamira mumaoko ake kutamira mumaoko ake Jesu kutamira mumaoko ake Jesu chiko chinyindino chane kutizira kutamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wa
kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake aJesu, kutsamira mumaoko ake aJesu, kutsamira mumaoko ake aJesu, kutsamira mumaoko ake aJesu. Samueri wekutanga chitsauko chekutanga pandima diki yechishanu. Shoko raMwari rinoti, asi Hana wakamupa migove miviri nokuti wakanga achida Hana, asi Jehovha wakanga azarira chizvaro chake. Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo nokuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe kana achikwira kuimba yaJehovha, akamunetsa saizvozvo, saka wakachema akaramba kudya. Zvino murume wake Erikana akati kwaari, Hana, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Mwoyo wako une shungu neiko? Ko ini handipfuuriri here vanakomana vane 10? Saka Hana wakasimuka vapedza kudya pashiro uye vapedza kunwa. Zvino Eri muprista wakanga agere pachigaro chake pamukova wetemberi yaJehovha. Mwari awedzere chikomborero pakuerenga kweshoko rake. Tisati tanamata pamangwanana ano, muteereri nemutariri, toda kuti tiite munamato weshungu. Saka mangwanana ano munamato wedu ndeweshungu. Chidzidzo chiri pano chemurandakadzi ainzi Hana, uyo akanga achishushikana nekuda kwedambudziko, kwete rekushayiwa mwana, but dambudziko rekushushwa nevakanga vachigara naye, vakanga vari pedyo naye. Ndiri kutaura uyo akauya kuzomusvotesa nekumunyadzisa. Penina akanga ane vana, asi Hana akanga asina. Shoko raMwari rinotaridza kuti gore negore vaenda kunonamata zvakadaro. Ende murume wavo, kunyange Mwari vakanga vasingabvumidzi kuti murume aite madzimai maviri zvichipfuurira, but tinoona kuti murino yakaramba ichinda kunonamata zvakadaro. Mwari vakanga vakazvitsiura kubva pakatanga kusikwa Adhamu naEvha, vachipa chidzidzo chekuti murume umwe mudzimai umwe chete. Asi pano tiri kuona dambudziko. Imwe nguva chakaita kuti murume uyu arovore mumwe mudzimai ranga riri dambudziko rekushayikwa mbereko kwemukadzi mukuru. Zvinova izvo zvinogona kuve zviri izvo even kune umwe akateerera chirongwa chino kana kuchitarisa. Saka munamato watoda kuita pano munamato weshungu. Chatinodzidza pamunamato waHana ndechekuti Hana kunyange akanga asina mwana, asi akanga ana Mwari. Hana kunyange akanga achishorwa nevanhu, haana kushora Mwari. Hana kunyange akanga achipiwa zvipo zvinodarika zveumwe, haana kutora chipo kuti chakanga chiri chikuru kudarika mwanakomana. Hana kunyange akanga asekwa nemukadzi mudoko wemurume wake, ndokureva mainini, haana kufokasa pana mainini, akafokasa pana Mwari. Haana kuvharwa muromo nezvekudya kana kuti nezvipo zvaakapiwa. Hana akaramba achinamata kuna Mwari. Haana kumiswa nekuda kwemukuru wekereke Eri akanga agere mukati metemberi. Hana kuchinjiswa program nemunhu akanga asina program. Hana akanamata kuna Mwari munamato weshungu. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti usavharwa muromo nemunhu ane chikafu mumuromo. Hana akati, ina handingateereri zvaEri. Eri agere
mukuru wechechi agere asi nhengo iri kuya kuzonamata. Pane vamwe vanhu vagere havo mukati mechechi vasinei nekunamata, vasinei nenguva yemunamato. Usatevedzera vanhu vakagara havo, ndivana ere avo. Iwe kana dambudziko rako chema kuna Jehovha. Hana akati handinei kuti pastor vagere, handinei kuti muprista agere zvakanaka, but ini nyaya yangu ndinoipedzera kuna Mwari. Hana kunetsana nemuprista, hana kunetsana nemurume, hana kunetsana naPenina, hana kunetsana even nemwoyo wake, akaziva kokuendesa nyaya yake. Mangwanani ano ndoda kuti utore chidzidzo apa kuti haikona kunetsana naEri apa. Siyana naEri, haanei nyaya yako. Siyana naPenina, haanei nyaya yako. Siyana naErikana, haanei nyaya yako. Siyana newe, haunei nyaya yako. Nyaya yako iudze Jesu, namata munamato weshungu. Haleluya. Mangwanani ano, masikati kana manheru, handizivi kuti uri kuona chirongwa chinopanguva ipi, but tiri pachirongwa chinotaura pamusoro pekunamata, munamato weshungu. Hana anosvika pakuti iye zvino handichatauri zvinohwikwa, muvengi ungandinzwa, kana even Eri angandinzwa, but anonamata. Miromo yake ndiyo yakanga ichifamba. Shoko raMwari rinoti anga ane shungu pamwoyo, akaita silent prayer, achitaura naMwari, anonzwa zviri mukati mehana, anoona zviri kutsi kwehope. Iye anoona sezvo zvataurwa. Yakwana nguva yekusataura nevanhu. Imbobva paFacebook, imbobva paTwitter, imbobva even pastatus. Taura naJehovha, a silent prayer to Jesus. Kana wotaura naMwari, Mwari haoni miromo kana mashoko, anoona moyo wakatsikirirwa. Hana unotanga kufambisa miromo. Eli anoti ko iwe wadhakwa seiko? Vakomana, unoona vanhu vagere havo ndo vanofungira vanhu. Kana pane chinhu chingarwadza ndechekuti munhu waMwari ari kuita basa raMwari zvakanaka, unoakuziwa, unopomegwa pazvinhu zvakaoma zvakadaro. Kanzi madhakwa mai, muchasvikepi makadhakwa? Haasi kuvhunza kuti makadhakwa here, ari kutoti makadhakwa akonkluda. Pane vanhu vanobva vangopedza newe kunyange vasingazivi nhoroondo yako. Vanobva vatoti iye yuyu ndiye ari kukonzera, ndiye ashayikwa mbereko, ndiye asina. And in this incident zvanga zviri pachena kuti Hana ndiye akanga asingakwanisi kuita mwana, nokuti Erikana akanga atoroora umwe. Saka mangwanani ndoda kunamata nemunhu akusekwa naPenina, ndoda kunamata nemunhu ari kutarisirwa pasi naPenina, ndoda kunamata nemunhu ari kufungirwa even nevanhu vechechi kuti munhu uyu akarashika, iye achidurura mwoyo wake kuna Mwari. Hana akapindura zvakanaka ati aiwa Ishe wangu, murandakadzi wenyu ane mwoyo wakaremerwa. Ndakaremerwa munhu waMwari, ndakatakura zvinoreba. Haana kumuudza kuti zvii, but akati handimuudzi, dai waipopota zvakadini kufungirwa. Vanhu vakawanda vakafungirwa, vakakanganiswa kunamata nekufungirwa, vakatanga kupopota, vakasiya focus. Hana akati hapana munhu anondibvisa, kunyange mashoko akabva mumunhu waMwari haandibvisi pakunamata, nokuti ini chinangwa changu ndochiziva chandiri kuda panapa, ndopedzerana naMwari. Akati handitauri naElini, I don't have any business with the pastor. My business is with God. Haikuna kukanganiswa kunamata nemunhu. Hana akati handotaura naMwari, akabva ataura naMwari from kubva iye zvino kusvika pachapedza even munamato uno. Ndoda kuti utore chikoro pana Hana. Hana akanamata munamato weshungu. Teresa anoti kuti Mwari dai mukandiwira ngoni mundipewo mwana mukomana. Haana kuti mungangondipawo chero mwana wamandipa. Akati ndoda kuti mundipe mwana mukomana. In other words, doma chauri kuda kuna Mwari. Haikuna kungoti chero zvamaita, taura chauri kuda. Uri kudei kuna Jehovha? Vaudze Mwari, Mwari ndiri kudawo mukomana mutsvuku murefu. Taura zvauri kuda. Jehovha anoziva. Actually iko kutonyepera, kuita sekunga hatisi kuda iyeye, isu mwoyo tichida. Mwari anoona mwoyo kudarika mashoko. Hana akataura kuna Mwari wake akati, Mwari mundinzwire ngoni, mundipe mwana mukomana. Ende chimwe chandinoda ndechekuti Hana akati kana mandipa handikukangamwi, ndichadzosa mwana uyu mukati metemberi ino. Shoko raMwari rinotaridza kuti after that Hana akabva ipapo akaenda kumba akanodya. Paakauya kuchechi akanga akadumbirwa. Paakadzokera akadzokera arerukirwa. Paakauya kuchechi akanga asina kudya. Paakadzokera akaenda akanodya. Paakauya kuchechi akanga akaremerwa.
paakadzokera akaenda arerukirwa, paakaya kuchechi akaya uso hwake hwakatarisa pasi, paakadzokera akadzokera mitsipa yake akareba. Why? Hana akati, ini ndapedzerana naMwari, ndakuenda ndonodya, there's no reason yekuti ndichasuwa because Jehovha ndavaudza nyaya yangu. Hana akati, ndapedza kunamata, naizvozvo ndave nerutedo kuti Mwari wandipa. Akadla Hana chikafu asati awana mwana. In other words, akati munamato wangu wapindukwa usati wapindukwa. Shoko raMwari rinotaura pachena kuti kana monamata tendai kuti mazvipiwa musati mazvipiwa kuti mugozova nazvo. Patakunamata zvino chifara paunoti amen, chirarama semunhu ave nazvo kuti ugozova nazvo. Iyo ndo zvinotaura shoko raMwari. Ndakuti tinamate panguva ino. Hama yangu, uri kushorwa here? Ndivananiko ari kukushora? Ndipeni naye chiko chaunodisa mukati meupenyu. Ndianiko ari kutaura shoko rakaipa? Kuchechi here? Pamba here? Murume here? Pane here ari kufungudza kuti unyaradzwa nezvimwe zvinhu zvisiri zvauri kuda? Mangwanani ano toda kuti tinamate newe, manheru ano toda kuti tinamate newe, masikati ano toda kuti tinamate newe. Uudze Jehovha zviri kukunetsa mukati memwoyo wako. Toda kuti utsvake mukana wekuti tiwane nguva yekuti tinamate zvino, kuti Mwari vakubatsire, Mwari vakuitire zvakanaka. Tsidzina neni apo takunamata. Usanetseka, usavhunduka, usanyaradzwa nemunhu asina dambudziko. Iwe kana dambudziko rako udza Jehovha. Ndiri kunetseka nevanhu vanoda kuita magweta. Magweta ari kuwandisa panyaya dzekunamata apa. Vanhu vanoda kukumisa-misa, ndofunga Mwari ari kuziva zvaari kuita. Kana Mwari achiziva agara anoziva futi. Ndofunga Mwari akunga achiona kuti ukaramba uchiwana mari unozoita rombe wako muramba. Why uchida haukona kuudziwa zvinhu nemunhu. Iwe taura naMwari wako. Problem yatakuita takunamata vanhu nekunamata mashoko evanhu. Iwe talk to your God. Visa vanhu pameso pako. Hapana anofanira kuita pakati pako naMwari kunze kwaJesu chete. Saka usaudziwe zvinhu navanhu, hakuna kuvhagwa muromo navanhu. Taura Jehovha nyaya yako. Hana akafara asati azvitakura. Ndio zvakazoita kuti pakupedzisira azotumidza mwana mukomana anonzi Samueri. Ndiani anotaura pamusoro paSamueri? Ndiani anotaura pamusoro peupenyu hweIsraeri akasiya zita raSamueri? Jehovha wakamurangarira, nekuti Jehovha wakanzwa kuchema kwake, ende Jehovha wakapindura munamato wake. Izvo takunamata pamaminitsi mana ari kutevera, nokumbira kuti usimudze mwoyo wako kuna Mwari, utaure Jehovha zvauri kuda kuti Mwari akuitire. But kana wataura muvimbise, usaite zvinhu zvisina mhiko kuna Mwari kuti Mwari mukandiropafadza ezvinoi zvandotarisira kuzoita. Hana akavimbisa akazadzisa chivimbiso chake. Kana wavimbisa usazorega kuzadzisa, nekuti Mwari anovenga mapenzi asingazadzisi mhiko. Baba wokudenga, toda kumutendai, imi matidzidzisa. Hatidi kuvhiringwa naPenina. Penina atisvotesa zvakwana. Vamwe vana Penina mukati meupenyu hwedu, upenyu huri kutishainira. Panguva yakaoma zvakadai, upenyu hunoshaina kutoshaya toita sei. Vamwe vari kutinetsa ndivana Eli. Vanoita sevanoda kuchengetedza kunamata, asi vachitifungira zvakaipa. Ivo vagere havo, isu tichinetseka. Pamangwanani ano, manheru ano, pamasikati ano changamire, toda kunamata, munamato kuna mai ava vasekwa zvakwana. Dai mungauya changamire, muvazorodze pakusekwa kwavo, muvapeu chipiwa chemwanakomana. Mwanakomana tinonamatira kwekutanga, tinonamatira anonzi Jesu Kristo, iye anoberekwa mukati meupenyu hwavo. Mozomupa mwanakomana angatumidzwa chero zita, angatumidzwa kuti Tatenda kana kuti Rufaro, angatumidzwa kuti James kana kuti Samuel. We don't mind whatever chatenge chatumidza, patoda kuti muvapeu varege kuramba vachisekwa. Kana zvaramba zvaSamueri, kana zvaramba zvaTimoti, kana zvaramba zvaJoel, ngazvirege kuramba zvaJesus. Ndiye ngaaberekwe mukati mehana yamai ava. Munyasha dzaMwari Baba nemwanakomana nerimweya mutsvene zvizore pamusoro pedu kubva zvino dzamarana kusingaperi-peri. Amen. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuchengetei, chiso chake chikuvhenekerei pakufamba kwenyu kwese. God bless you. Baba ngizileta kuwe ungumsizi wena, ngangizisitanga kuwe ingayanga pina, namhlanje ngiyakholwa
Jesu ngifele wakita igazi lake ukungikhulula iyakholwa ndodaneni engiphamandlayo konke ukweswela kwami ugcwaliswa iyo ngalisiwa ukholwa kwangivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe ngaso namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Kuwayekhona mata moyo unavawa toya kuna Jesu bonesi wedu nekutenda toya uchishago chedu ora pawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakana kakuwayo nguwaye kuna mata tenzi oswedera anetiti kunza wana wajijema jesetino jisa amakomba ake orabawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta shakana kakuwayo nguwaye kuna mata apo anoyedza zoisa kuna Jesu anobatsira nemoyo wekuzira obvisa chinetso orapawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta shakanaka kuwayo panguwaye mnamato tinofusembera zvikomborero zvese tinoziwana mukusimbira iye hakuna dambudzo orapawa
kumwe